Asi chiwali changu ndikuona nichikutiza ndakaona kache nini ndakuzvisunga. Mufi angari munhu wezvigure, angari wedu, angatori mukuru wegure, saka tauya kuzomuchema. Nemusi wemuvhuro, vagari vemuDzivarasekwa vakamuka vachiona murume anga akarembera pamuti. Vazhinji vataura varamba kuti murume uyu akaita zvekuzvisungirira. Vati vane fungidziro uye kuziva kuti mafiro akaita murume uyu akaita zvekupondwa achibva azosungirirwa pamuti. Tine urombo nechitiko chakaitika kuno kuDzivarasekwa. Tanzwa kuti imimi ndimi makatanga kuona mushakabvu ari pamuti. Mungatitsanangurire here kuti zuva renyu rakatanga sei kuzosvika kuti muzoona kuti pamuti pane munhu? Ndinotenda. In fact panzvimbo inoi, panzvimbo ndine muridzo panzvimbo inoi. So takarara ndakatorara kumakuseni fina ndakutomuka. Saka mukomana mudiki ndiye akatanga kubuda. Saka akambaona munhu akarembera pamutapo. In fact haana kutombofunga kuti akarembera. Pfungwa yake akauya nayo ndeyekuti munhu ari kutema huni. So miti handibvumiri kuti itemwe. Saka ambati sekuru mukai, kune munhu ari kuita sei? Ari kutema huni uko. Ari kutyora huni pamuti yenyu. Ndanamuka ndati ari kupi? Zvikanzi kamuti kari kupedzisira uko. Ndati hano handiti gari ndibude tondo chakamira sei. Saka ndaipfeka bhutsu. Pandapfeka bhutsu pandabuda. Ndikutarisa ndakaona munhu akarembera kati iwe munhu akagwa kutema huni ro. Saka takauya patsimu yapo. Kuda kunyatsoona kuti chii chiri kuitika ndiani. But takunosvika patsimu ano patakaona kuti munhu uyu haasi kutema huni, asi munhu akarembera. So ndakamatatenderera ndabuda gate matatendera moto waende kuko. Ndikuzotasa ndikuona munhu akazvisungirira. But ndichimuona munhu wandakatanga kutraina bhora ari kamwana kadiki. Ndakamata kumudza kumuriki kukonasi kuti munhu uyu ndinenge. Saka ndati munhu anenge akazvisungirira ndomuziva. But pfungwa dzekuti ndinange pamba pemukadzi wacho handina kukunza kunanga pamukadzi wacho pandinotoziva kuti ndotogara padhuze padhuze. Ndakaenda kumba kwacho kwaandinoziva kumba kwako anogara. Fanira kutsvaga kuti ko vanhu pana pari panere hanzi hapana ari pano vabuda vaenda kuhodha. So ndakatanga kufonera munin'ina wacho bhozi mukomana munin'ina wacho munhu wandakakura chete. Panamufonera foni dzisingaiti. Panaenda kumba kwake nekuti muri ndimwe chete. Panaona mukadzi wacho ndati ko imi baba waenda kupi? Zvikanzi baba wabuda. Waenda kunohodha. Ndikati kufona isi kuita sei? Zvikanzi afonera sei? Pasiya kunoko. Ndikati handikotsvaga pane nyaya yaitika zvikanzi tatozvinzwa kuti ndozvaitika kuseri. Saka ndabva ndadzokera pamba paini vananotora sekuru, pana ane sekuru wake vanga varipo. Sekuru uyai kuno. Zvikanzi chiko chiri kuitika? Ndikuuya vanhu varongoya chinoita sei vachindidedza. Ndikati aiwa uyai kuno kwandei. Ini semunhu mukuru ndakatoona kuti kunditange kutaurira sekuru ipapo hazvaikwanisika kuita. Patafamba nasekuru mvotauya kuno. Ndasikuvaratidza sekuru ndozvaitika. Dikisoni aita sei? Azvisungirira. Sevakuru pane zvatakaona kuti munhu azvisungirira but pane chakati nechakati kuchi chaitika apo. Zvaikwanisika kutaurika. Murata sekuru andi ndikuratidza pane mudzimai wake. Muunzwe kuti zvakafamba sei. Pamwe wakati iwe sekuru ngobvunza kuti pamwe kuti vakarwa nemukadzi kandi chichakaitika kuti azosvika pakufunga kuda kuzviuraya. Tikaenda kune mukadzi wacho akanotsanangurawo zvaakatsanangura kuti haana kumbovhura netsa nemurume akazongobudawo manheru achitoti ndanga akachimboya achitoti ndotora mapanga aya ndozoita sei hamene zvanga zvichiitika. Nyaya dzaitaura kuti previous day abinga anetsa nevamwe vanhu kwanga anetsa navo. So isitange kuteerawo zvanga zviripo nekuti tanga tida kuchengetedza sekuru. Mbatasiyawo sekuru apo. Ndanda kutsvaga munin'ina wacho kuti tikwanisa kuita sei kuenda kumapurisa. So pandakadzoka kuno kumunin'ina wacho ndakamboona ari kuno. Adaba munita pakuda kuenda kumapurisa apo kuti tiita sei tinotify. Because since apa panotambirwa nevana kuti titore nguva yakareba munhu aripo vana vanogona kuzoita kukanganisika. Pandaitomboya ndichitodzinga vana kuti vachienda uko. So vakambva vataka kuti mboenda kunodedzawo mapurisa. Vadedzawo mapurisa munhu akazotorwa unofunga ndabuda ndaenda kubhora. Nenyaya yemuti, I think muti wazotemwa nhasi ungadai wakatotemwa. Muti unokodzera kuti munhu kana uchinzi azvisungirira muti unofanira kubviswa ipapo. Nei? Nekuti hanzi unorunza kuti mweya iwoyo unoramba kuita sei uchiramba uchidzoka ipapo. Zvekuti ndakatomirira kuti iwe kumba wacho vakanga vauya vakati zvona munhu avigwa tozviwanzisa kuti unonzi kana
achingobviswa chete nemapurisa baba. Mapurisa ndandopa kuti muti wachingobva watemwa. Pandakangoona paakatorwa mapurisa ana mumbozvitaura. Saka pavatozouya vachitosotema ndatoti well ndasunungurwawo. Nekuti zvinonzi kana munhu azvisungirira paazvisungirira kana paatsikirwa nemotikari anofanira kutorwa mweya wake kunzi ngautorwe uende paanenge ari wonotaurirwa kunzi apa ndo pataakuviga kuti pasazoramba pachingoita zvimwe zvekuti munogona kuona pachinzi pari kubuda chikoko kana ndazomboona zvakati ndakati ndozvaita kuti muti utemwe chete. I think panyaya iyi ndo zvandingati ndingakwanisa kupakurira nechibudzi. Zvino kana tiri kuti zvichida mapurisa anokwanisa kunge vari kufungidzira kuti pane fungidziro yekuti munhu akaita zoiswa ipapo apondwa, hazvireve here kuti pamwe vaida kuti muti uyu urambe uripo vozouya vachiuongorora, sezvo vamwe vari kuti hapana kana pakasvuka kuratidza kuti pane munhu aigwina kuti akuda kushaika. Ipapo ini kana kuti nditomira kuti ndisauteme muti ngoti vanhu haukwanisa kukontrola vanhu. Kusautema muti neruzivo rwandiraro rwemutemo nemantamboshanda kutouya tichitsika-tsika ipapo mapurisa asati apedza mainvestigations tichitokanganisa mainvestigations. Saka ini ndakandatokusiya kuti mapurisa akandipa go ahead kuti muti uyu ngauchibviswa ndobva ndaubvisa vachinge vaane chokwadi chekuti munhu haana kuita sei haana kupondwa azvisungirira. So vanhu vazouya vakatema chikare chinofanira chiripo but mapurisa tatakama nekuti dai vangadai mapurisa ivo vakataura musi wacho wavabvisa nekuti isu toziva kuti munhu anozvisungirira unotodinda unodambura tambo yake kumusoro habatwe zvakanaka zvezve unodambura tambo wodonhera pasi mapurisa otombobutsura akarara pasi kuita kuti kudzinga mweya iwoyo kuti usazoramba uchidzoka futi kuna vamwe vanhu. But mapurisa akatoita kuti mubatirana akamudzikisa zvakanaka kudai nekuti vane mufungiro wavo. Saka ini ndikuzivawo haungazoenda kumba kwavanhu unoti ko makunoitirei izvi mapurisa achiri kuinvestigate vanobva kuti zvii zvauri kuinvestigate zvavanenge maybe vane information yavainawo ikoko yavari kutaurira nemapurisa yandisingakwanisa kurambisa. Asi ndange ndine chifiiro chokuti sekuziva kuti panga pakarembera munhu hazvinei kuti akapondwa kana takazosungirwa anga akarembera akafa ndinokuone kodzero ini nekuziva kwangu chivanhu ndingoti muti iwoyo unofanira kutobviswa. Asi ndakatongomirira kuti kana mapurisa ati ngauchibviswa wozobviswa. Asi iwe ndazongoona vanhu vachingouya makuseni handakuvarambidza muti ndiwangu ndindakaudyara asi handakuvarambidza nekuti vane simba kupfuura ini hazvinei ndindakaudyara vane simba nekuti mumwe wavo akapararira ipapo. Mati mimi muchitaura kuti makaona kuti zvakadeso izvi hazvisi kuratidza kuti munhu yazvisungirira zvinhu zvakafanana nezvipi zvekuti nemumwe mukukadzi kakunzi munhu azvisungirira anganga akadai so kuzvisungirira taona vanhu vakawanda vazvisungirira. Kuzvisungirira kuratidza kuti munhu ari kuvharwa mweya. Kana avharwa mweya that means anoshama muromo kuda kutsvaga mweya kuti uwe rurimi runobuda panze. Uye anga akavhara muromo akutoita kuti munhu atofa zvake kana dzimwe nguva nekensa kana nechi maziso anga akatsinzinya zvekuti munhu anonge akazvisungirira anofanira kuvhura maziso kuratidza kuti anga achirwadziwa and anofanira kunge akazvimba futi kumusoro kuno kuratidza kuti asungwa ropa rikablokwa but iye anga asina kuungirira ende munhu afa. Kupera kwako mweya hazvinei nekuti wanga wakabatira patambo yakaita sei asi panopera mweya that means maoko ako anobva adonhera pasi kudai so but iwo ake anga angoita zvekuti sezvakaita maike enyu ungoita ungononzi kunodhumaniswa pamiti kudai but change chakato chakanyanya kuti hapana zviri papo maoko anga akatokulota kuti ari kuvhara kudai asi dai kuti anga achirwisa kuti azvisunungure angadai akabata muti wacho kudai but anga angodhuma miti kudai so uye akadai maoko ake meaning kuti anogona kunge akatofa long before asati aenda pamuti ipapo ndobva maoko akaoma akadai so dai akafira pamuti ipapo angadai akarembedza maoko. Ndokuonawo kwedu hatisi kuti isu munhu akapondwa isi tinge tichingoti akazvisungirira asi maonere nekuziva neruzivo rwedu rwatakura kusvika pamakore anaya tinongokahadzika but zviri mumaoko emapurisa ndiye anozoziva kuti zvakafamba sei kuti zvinge achisvika pakazvinge akusvika ipapo. Pamunogara imimi nepane muti apa pane distance yakakura sei zvaikwanisika here kuti maikwanisa kunge makanzwa kana noise kana ruzha chero zvamaikwanisa kunge makanzwa? Indogara panapa ndopandotogara ipapa but musi wacho ndakabuda nofunga ndinobuda umo mande ndichiona zvangu mafilimu kana ndichiita basa rangu ndakabuda nofunga kumarandu ma26 to 10:30 ndikabuda apo tikaenda kunorara but kunditi pane sound yandakanzwa kana ndikati something since munoziva munhu anenge ararawo that time unobva wangosvika umwe semadara tomatanga kukotsira saka kunditi ndine masounds kana anything unusual chandakanzwa chaiitika I don't lie. Ukama wangu ndiba mkuru mkoma we murume wangu.
mungatitsanangurire here kuti zvakafamba sei kusvika imi pamakazonzwa kunzi kune munhu azvisungirira, makaenda here koko kunoona kana kuti zvakafamba sei? Ndingotangira yanga iri sandi ini ndakatomuka ndichitoti nhasi handisi kunzoda zvekuenda kuchechi. Then mainini wangu wabvoyo vachinditi kuti muregere enda kuchechi hazviite, tongoenda kuchechi. Pandakauya bva ndagezawo ndichida enda kuchechi. Murume wangu bva ndatona rugeza umota. Ndikati ko muda kuenda kupi? Zvikanzi ndikuenda kubasa kuchiredzi. Ndikati alright. Bvatonditi ndipowo mari yefuel. Ndawapa mari yeyo. Ndopatakabuda bva taenda kuchechi. Takadzoka kuchechi kuma1. Tadzoka kuchechi wangu wasati wadzoka. Ndatobika zvemanheru magetsi anga ariko. Saka kwakuma10 ndopandakaona wachisvika murume wangu akubva kubasa notanga nditari kuenda kubasa. Adzoka akatanga kufarira mwana anonzi Shoni. Wachiti Shoni. Saka ndakaona kuti kufara kukuita munhu uyu pane zvaitika nokuti haisi fesi yemunhu anofara inonyatsotooneka. Ndopandakaona dama rese rakazara ropa. Ndikati ko mukuti Shoni mukufarei, hamusi kurwadziwa here? Musoro waita sei dama zvarakazara chiropa? Zvikanzi wakambotanga waida kunyepa. Vandati taurai chokwadi. Ndipo wakati tarwisana newanhu ku1. Ndikati nyasi tora chokwadi kuti chii chaitika. Ndipo ndakatora dish netauro vandatanga wapukuta ropa riri nekuwageza apa. Ndipo wakatanga kutora chiti ndini ndari chibva kuchiredzi kwangu aenda wanozokwanisa kuenda. Munhu waiperekedza zvaifambira zvacho zvinozoitika kwaienda. Zvikanzi hatinozokwanisa, saka ndazongodzoka ndichimwa hangu doro mheno kwawaimwira doro nemafriends avo. Saka ndakudzoka ndapa mashops pa2. Ndopandakafonera mukoma wavo iyeyo. Wachimubvunza kuti ko uri kupi? Asvikanzi handiri ku1 ndikumwa doro. Aiva ndati alright ndikuya ndichikutora tiende chikumba. Wachibva waenda bva wanomutora. Wakutodzoka watoapa pachikoro chenumber 5 apa. Waibva wasangana nefriend yavo. Friend yavo yaenda kumashops ameno zvaida unotenga. Wasvika kumashops kuya friend yacho yakabva yashaya wangwa nemota. Yakabva yashaya chinhu chaida kutenga. Wachibva waenda ku1 ndokwawakaenda. Saka panhu pacho tunga pawaida kutenga papasina pekuti wakwanise kupaka mota yavo. Saka ndikabva taona vamwe vakomana 2 vanga vane rasta. Ndova takakumbira tikumbirawo paka chimota yedu apa. Hanzibva wati alright paka here. Hanzibva tapaka. Saka mota makatanga kudzika mubamukuru ivava. Vadzika mumota. Hanzi vanhu vaya vachibva totanga kunetsana nabamukuru vachiwarowa. Then munin'ina wacho murume wangu ndopaakadzika mumota akati ko mukunetsana mukuita sei mukoma wangu? Andopa munin'ina wacho paakarwadziwa akati murwere mukoma wangu. Vamurowa wombama muhani wacho. Hanzi bva watora doro rawaimwa chibhodhoro. Wachibva waripwanyira pasi chibhodhoro chiyachi. Munin'ina wacho bva ndatoti mukoma panapa pane mhepo handechikumba zvisati zvashata. Hanzi bva watoti alright. Murume wangu saka paanga ukwira mumota aisa gumbo 1 kuti akinore mota. Akabva arohwa nebhemba pana apa. Hawana kuona kuti munhu wacho abva kupi. Pawakazobuda kuti watasodhiyana atema nebhemba wangoona kuti ndiwo marasta aya but anga akutotiza. Hanchibva takwira kumota paya bva waenda papolisi bva wanovhurisa dhoketi. Wachibva wauya kumba. Saka pawakasvika kumba ndopawakabva wapinda mumba ndopawakanditsanangurirawo zvese zvazvanga zvaitika. Ndati alright. Saka wanga undibvunza uchiti pakwara here? Ndikati paita chikakuboka. Saka vanenge wanga wapangana namukoma wacho kuti vabuda vanorwisana nevanhu vaya. Vati chindipa trouser rangu ndipfeke ndiende chikunhurisana nevanhu vaya. Inini handinawo ndakabva hameno simba rakangondibata bva ndakiya dho. Vandatora makii ndikati hapana kwamukuenda. Saka ina ndinoziva kuti bamukuru kuenda kwawaita kumba kwakatosvikawo wachinetsawo maiguru vachindoda kutobuda. Hanzi wakatora mapanga but maiguru wakazokwanisa kuvatorera mapanga aya vanozobuda nawo. Wakabuda vasina chinhu. Saka tatorara makuseni. Tatanzi kuchechi kune funeral. Saka taida kuenda kuchechi kuma10.
tichitoronga namainini wangu tikati toenda chechi kuma10 tosira chitete vana hanzi alright. Saka mainini pawangu wakudzika ndopa wakandi timaishonda itotsvaenda ndakutotsvaira panze ndandiri pajuti vanditi maishoni huyaichi mumazvinzwa here ndikati chii ndakangoti pamwe inyaya dzemuraini ndopa ndakasvipa wakanditi pamukuru wanzi wazvisungirira ndikati wazvisungirira zvikanzi ndopa takaenda chinzi handeti kuratidzai kwavanga vari bataenda batasvika bata zvokuzvisungirira handisi kuzvibhilivha nokuti masungirwo acho wanga wakaita kuta kubata muti plus wakapfeka mapushi hazvina kundibudira pachena kuti wakazvisungirira wakaita zvokusungwa. Pane vamwe vari kutaura kuti kunyange tambo yacho yavakazvisungirira nayo haisi tambo yekuti munhu anganzi azvisungirira idiki diki. Ndo maonero amakaita here pamakasvika pamuti? Yange itori diki plus musoro wangu wakaita zvokutodaiso tambo yacho plus pamuti pacho hapatomboratidza kuti kana kunzi wakazvisungirira wari papa hapana kana pekutsika plus kamuti kacho kadiki plus nhengo yavo yange iri panze yakaita kakuzvimba yange yakatozvimba. Sekuru tanzwa zvaitika zvinorwadza kunoku, ashayika panapa ndiani wenyu? Muzukuru wangu. Muzukuru mwana wemwana wenyu? Mwana wangu. Mwana wemwana wenyu mukomana? Mukomana ndiye first born yangu, mwana wa baba wake. Mungatitsanangurire here sekuru kuti kuseni kwamazonzwa kunzi muzukuru wenyu ari kunzi azvisungirira, imi makaenda here kunoona muzukuru wenyu kumupamu? Akachisvikei pakati paakazvisungirira pacho semunhu mazisa achanyatsoona awo. Asi vakanga varipo vaindiyamurwa kundiudza kuti akagumbatira muti akapfeka tutenesi mumakumbo zvokuti hatikaifanira kunge tutenesi tacho turi mumusoro, iye akazvisungirira. Chandinoziva njokuti kana munhu achinge azvisungirira anobudisa rurimi. Akanga akapfeka tirauzi yakasvika munomu, akapfeka netirauzi hatimuzivi. Asi chokwadi changu ndiri kuona ini kuti zvandakaona vachenini haana kuzvisunga. Uyu munhu uyu akaita zvokupondwa nomboaenda kunomusungirira akafa. Ndokuona kwandakaita ini. Muri kuda kuti kudii mashoko amungade kutaura? Mashoko andingade kutaura ndokuti inini dai ndikabatsirwa nemapurisa kuti vatsvage vanhu vakafanana naivavo. Mapurisa akandibatsira kuti nditsvage vanhu vakafanana naivo. Ini ndoda kuti mukomana uyu adzokere vanhu vakadi kana kuri kupondwa kwakaitwa kwacho adzokere mukomana uyu adzoke apedze vanhu ivavo. Ndozvandiri kuda. Saka ini nditokumbira mudzimu yangu, baba vangu ini ndamunyererwa ndosekuru wavo. Saka ndinakumbira ini kuti kwavari kune matare ndokwaakaenda ikoko. Saka kuine matare ariko, ivo ngaakumbirane kuti mwana uyu amuke arwise vanhu vakamuuraya. Ndozvinhu zvandinazvo izvozvo. Mufu uyu ainzani zita rake rakazara uye akanga aine mhuri here? Anzi Dickson Munyererwa, akanga ane vana vairi. Anga akura zvakadini? Tingati early 30s, 36 years. Ndakamufuma mauseni shoko richipiwa pane munhu akazvisungirira Dick, ndabva ndaenda pakafa. Ndikatoona aine mapushi mumakumbo, zvikandinetsa chiona kunge akapondwa. Ndisingazivo wangu, ndakaona aine mapushi, muti wanga wari padhuze naye, saka akadai maoko akabata muti. Nichinzwa nevakuru vanoti munhu anozvisungira adaro. Ko mapurisa pavakauya vane here zvavakataura kuti vari kufunga kuti munhu akapondwa kana kuti akazvisungirira? Vemhuri vari kutaura kuti mapurisa akati haana kuzvisungirira.
ndo shoko randakanzwawo nevemhuri. Chituru ndasvika pasini ipapo nemahengero akazvitaka munhu azvisungirira state yake pozi pakuzvisungirira munhu unogwina unotogwina zvoti mapushi aifanira kubva kumakumbo maziso anovhurika rurimi runobuda kana muchimuti akapfeka mapushi semazira andoita ndakakwira musha handikwanise kukwira mumuti ndakapfeka mapushi. tanzwa kuti imi ndimi kansela, mungataura kuti muri kansela wewadhi ani uye kuti mufi uyu maimuziva here? Ndinonzi kansela Dliwayo wokuward 40. Mufi hungu ndaimuziva ari munhu wokuti anga asingakonani navanhu, but it's highly unfortunate kuti problem yatasangana nayo muno muZimbabwe iproblem yedrug abuse. Anga apinda mumaabuse yamadrugs, but sokuona kwandozviita haasi madrugs akaita kuti mufi asangane nerufu semafiro akaita. Because pandakasvika panzvimbo ini ndakaona munhu anga akazvisungirira ari iye munhu wandinoziva, asi zvakandityisa ndezvokuti akafa akabata muti. Zvatinoziva toziva munhu kana afizuka mavoko anodzika pasi. Saka sokuona kwandozviita pangangova namachances ari high kuti hungu akafa rufu rwakanaka, asi machances okuti pane vanhu vakamusungirira aripo akawanda anokwadarika 60%. Manheru emusi wesande mukatitsanangurire here kuti paakazosiyana nemi zvakanga zvafamba sei, uye pane here zvekuti kana kuti akanozvisungirira pazvakamboita kuti pane zviri kumunetsa? Zvamataura zvina kuipa, asi chekutanga ndotaura ndichiti vakomana ava tanga tisinganwi navo, takatovasvikira vari pano pavanga vakunwira mazuva apera aya. Ndofunga kanga kechitundi chisangana navo panzvimbo iyoyo, vatangosvika tichingomhoresana sevanhu vakakura tese, tichitamba tese, tichiita zvese zveushamwari nekubasa, tanga tingori mutrade imwe chete. Takatosvika tikavamhoresa, then munina wake ane Honda Fit yesilver aenda kupala anozitamboga, tichtomhoresana achitofara paipai. Ndopaita kuti urubvuzo ndakakuwara here? Wakakuwara nezvo? Ndatemwa nebhodhoro mumusoro, angatori neropa paSamson yanga akapfeka apo. Then tichibva ipapo takaramba tiri papo, kuti vheneka tione, abva tolaita nefoni, ko chii chaitika? Zvikanzi takati chida kupaka mota panaita kumwa doro apo, but anzi aiwa no, imimi musapake panapa, dai manopaka chi apo. Saka pavaburuka mumota, pavakomana vavanga vachitaura navo, aripo mumwe chete here akadonhedza hwahwa hwavo. Adonhedza hwahwa hwavo akarohwa mbama naDickson uyu atisiya uyu munin'ina ndokunomira pakati. Aiwa vati vakomana musatese musanesane, ngataura netiwirirane, ingwanziri vanhu vamwe chete. Right, uyu munin'ina abva achiti vakomana ngatichibvei panapa, ngatinopaka ichi zvakaita seapo vachinomutsa mota kuti vanopaka pavada kunopaka. Aripo hwane wevakomana vacho, vakomana vakarasa doro, akatora simbi here vanosvika chinorova uyu anonzi Tamboga, munin'ina wemunhu atisiya uyu, kubva tanga kubuda ropa. Saka vanzi paakamurova akabva angotiza, atiza kudaro vachienda nopaka pavakanopaka, ndokuzonana kwatakaita navo. Tichizobva ipapo vachiti tiri panapa in the next 15 to 20 minutes munogona muchiva muchiita se muchitiona, vachitovhunza vanhu kuti munhu anonzani, asi munhu anoziva vanhu, because pakada kuti patsvagirizo chaizvo, munhu anoziva vanhu vakatema uyu Tamboga ndiye munhu ane lingi nevanhu vanogona vakazoita zvavakaita mutaura kwazviri kuitwa. Pane umwe anonzi Mabarana ane shopu, vakomana vane mota vanatemwa neashaya, ndovaita kuti aiwa Mabarana aenda sei, anoziva vanhu vacho, kana kuti munhu wacho andirohwa nesimbi anomuziva. Kureva kuti panguva yazvakazoitika zvokuti vakomana pavakazobva isi takasvika tichivatsvaga tikasvika vaenda. Vachizobva ipapo vachinoenda kumba, ndokuzosiyana kwatakatoita. Ndakatorara ndopandakatoonza kuti meseji yatopinda mufoni, vanzi Dickson azvisungirira. Takati nai mai manje apa. Ndichibva ipapo vanaenda kumba kweshamwari yangu uyo akamirwa ne23, vatatora vamwe 2 vanhu vatati anohandechi kuDZ ku2 kuno kunhu kwandakakurira ini, nditange kusvika ndiri pandiri, asi handigare kuno zvangu. Tabva taenda, tabva tasvika akasungirwa mucommunity home, but chakangondinetsa ndechekuti munhu akazvisungira anga akatobata muti kudai, trauzi riri mumabvumu, bhutsu anga akapfeka, ndizoti bhutsu ndikati maslaizi anga akapfeka, bheuti anga rakamusunga mabheuti anenge bhandi akanzi off white ayi, handiti muzona. Saka kana kuri kwekunzi uyu paakanosiwawo kumba akazobudawo akaenda here kurevenge,
ipapo pese andauziva patanazonzwa kuti munhu azvisungirira zviri zvakanetsa munhu wese zvikaradzwa munhu wese. Dixon ndinomutendesekuru musha kwandakaroa. Inini Dixon mwana Mantiri ndaitamba namai vake kubva changororwa mai vake Dzamara Dixon kuzvarwa kwake andinambobvira ndaparadzana naye kusvika Dzamara kufa kwake ndiinaye. Dixon munhu wataigarisana taigara pamba pamwe chete garisana. Vazhinji vatataura navo vari kupokana kuti Dixon akazvisungirira. Imimi tanzwa futi muchiti hamusi kubvumirana nekuti akazvisungirira. Sei musiri kubvuma kuti munhu akazvisungirira? Inini handisi kubvuma kuti Dixon akazvisungirira. At moment yandakafonerwa ndichiuya kunoku ndichisvika pamuti apa ndichitarisa, inini ndakamboona mumwe mukomana womuraini medu ndinofunga vanenge 2 vakazvisungirira. Kazhinji munhu akazvisungirira anofanira kubudisa rurimi nekuvhura maziso nekurembedza maoko, asi Dixon anga asina kurembedza maoko, anga akaita unga akabata muti. Ndo maitiro anga akaita. Chimwe chiri kutikashamadza ndechekuti bazi racho raanga ari racho munhu kana akazvisungirira akurwadziwa anopupa. Raifanira kuti ascratch kuti paratidze kuti pane aizama kurwiswa nekurwadziwa aita sei kwarira kwaitwa. Bhande rakanga riri muhuro make rakanga rakangosunga ka1 musoro kwanga akasungirirwa. Apa chisimbi chinopina bhande hachina kuratidza kunyura mukati kuti tiratidze kuti munhu aita sei azvisungirira. True ndinoziva kuti munhu akazvisungirira anozviitira weti netsvina. Azviitira weti netsvina anofanira kurembedza maoko kana achinge afa, asi Dixon anga akagumbatira muti kudai. Bhutsu dzanga akapfeka hadzina kubvira dzakadonha, mapusha anga akapfeka haana kubvira akadonha, akanga akangoturikidzanisa makumbo ake kudai kusvika adzikiswa. Imini munhu mukuru maonero amakaita inini mungadetsana. Inini maonero andakaita madza ndichiziva kune vanhu vanozvisungirira. Ndinoziva kuti munhu anoburitsa rurimi nekuburitsa maziso. Uyezve chimwe chakazonyanya kundishamisa nhengo yake Dixon yanga yakataka kuzvimba. Andiri mazvona nemabhora acho ese. Ndozvinhu zvakanyanya kundishamisa zvoti ko munhu akazvisungirira anodaro here kunhengo dzinozozvimba nei. Ndozvandinotonyatsoziva ndikuratidza kuti zvinhu zvakatoita zvekuti munhu akatoita zvekutokwadzwa. Murikuti mimi anga akasungirirwa pamuti nebhandi uye trouser rakadzika. Zvichireva kuti bhandi iri nderake iye. Bhandi nderake Dixon. Bhandi nderake. Because bhandi tagara tichizviziva kuti bhandi nderani nderake. Handisi mazvona. Semunhu aigara naye muri kunzwa sei? Tiri kurwadziwa zvakanyanya nekuti Dixon munhu wataigarisana naye tisina kunetsana, angari munhu anga asinganetsane nevanhu, taigarisana zvakanaka, tisina kana dambudziko. Munhu aifarira vana, aitamba nevana, saka tiri kutoshungurudzika zvakanyanya kuti chii chaicho chakanyanyoitika uye zvakafamba sei. Mwana waasiya akakura sei? Ane 10 years musikana. Mukomana yo taishana naye kumabricks, toita zvekusapuraya mabricks, tonziva nezvidhina toendesa kumabricks, but takamusefuraide takatoenda kuwaterfalls takaita mari dzedu zvakanaka. Saka zvandishamisawo mande yacho kumuka kunzanzi mukomana akazvisungirira kuseri uko, zvekuti handisinasa kubhilivha kuti chokwadi here chikuitika kana kuti kunyepa zvikurishungurudza. Ndarwadziwa singaite. Amenosavi rangu ungade kuingidzire. Handina zvakawanda zvandingakwanisa kutaura nekuti panga ari mukomana uyu inini ndichikofonerwa foni anenge ari muberere mangu. Kana mukadzi wake chaiye anoziva kuti kumba kwawo kuti iye adye rendi bhadharo ndini nini. Saka zvandibata kuseri nekuseri. Handina zvimwe zvandingakwanisa kuidzira. Musefurayi takaenda kubasa zvakanaka, akatonhonga foni yake yakanhonga mutauni umu ndinaye.
zvinhu zvacho zonzwa kuti musi wemande hanzi munhu azvisungirira. Kusungirira kwacho hakusi kuzvisungirira uku. Because nekutya kufa kwaita mukomana uyu kauyu hatingatanza zvisungirira. Kune zvakaitika. Pakanasa kuongororwa papa pane nyaya iripo, pane zvakaitika. Because mukomana tinaye pabasa aitya kufa zikaite. Kufa ndoyaiti munhu akatofa uko. Akati handife takazvisungirira, hakusi upenyu kuzvisungirira shutu. But iye ndiye wachazozwa kusungirira, saka aiwa ndatenda hangu. Mufi angari munhu wezvigure, angari wedu, angatori mukuru wegure, saka taya kuzomuchema. Dickson angari munin'ina wangu, ndakagara naye nguva refu, saka izvaitika zvatora kundibata kuburikidza nekuti ndaitonowana naye musi weSunday, akatondiperekedza kuti mukoma wangu madhakwa chiendei kumba munorara. Ndandati hazvina mhosva munin'ina, ndasaziva kuti kwangu uri kuonekedzana. Ndatenda hangu.